kunongo kwatonaka kundidarika. Vamtarisi varikuti chikwavo. Miswa mpanewo, miswa. Kanga niko ndichikudza kuti kuno ku Cape Town vanhu vanokurega vachidaya nemunhu wakamborwara zvekunani kwepazuva. Wosiye pombi iyo yekuri kusiye kuHarare iyo. Pombi, tokumbirawo zvoutaure zvinoitwa naRaymer. 1. Raymer anotamba zviguri. Toziya sei nhai tsvara. That's why pavidhio rake yachiwanzobuda nechimwe chigure chaanobuda nacho chekumbari. Then 2. Paflyover paipai. Vaibira vanhu mafoni. Pangiyo nakufocus on life yake. Zvamai manje. Cause inini I don't believe just my baby. Sandagaza. Ah, that's good. Alright, I want to virgin. Praise God. Waboy chamuzikanza ndakafika protection. Alright, air protection afika mswa 30. Protection akafika mswa 30. Skamsaka yakazobata sei. Baita Raymer uchanita hapo ningu wakazurwiswa natemba gorimbo chekobva wachiwa fight yacho. Plus yo mzimi yako inenge isina skill mfano wangu tsikade unyeverana because aingakujoinise zvigure ka. Yobva yakurotesa masongo ichitadza kurotesa kuti uchatozongomitisa watozongopinda pama1. Yakatadza kurotesa kuti career yako ichabaisikira pari kuresvika alright. Problem inde kuti muno trust too much. Ngovhurirwa ka1 zvaendwa makutovhurika masecrets esi unozoita kutoziva kuti mutori mkulu agule akulu ampindu achimwene muri bwana Kunongo kwatonaka kundidarika. Asi usiri pombi kana ichitaura. Cause pombi ainyengerere murume. Unonyengerera murume uchiteretera munhu asingakudi. Uchisema tatu yemunhu asingakudi. Wewe hapana kuti uri pombi. Uri pombi yani kwewe? Uchidyiwa. Iwe haudiwe unodyiwa. Isusu kuno kumanje tinodiwa hatidyiwe. Tinodanana. Raymer anotamba zviguri. Hey, are you alright? I'm struggling. Let me help you. We're in this together. Professor Chico, Chinotida. Sometimes general cases, sometimes evil spirits. Please put your hands on me. May you be blessed and find peace. Thank you.